Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo pavakauya kwandiri ndainge ndichiri kusekondary school. I was a bright student at a missionary school in name Hidden. Then one afternoon pakauya umwe murume uyu ainge akapfeka suit yainge iri yeblack. Pakauya pachikoro pedu takatofungidzira kuti maybe he was one of the new student teacher. Pasina kana nguva ndakazonzwa ndava kudaidzwa kuofisi yaheadmaster. Ndakaenda kuya ndichifungidzira kuti zvimwe kuda. There was something that I had done wrong, but I was someone that was very disciplined. As a matter of fact, ndainge ndatova prefect and I was told kuti I was going to be one of the few students who would ever become a head boy before ndava muapa. At that time when I was called to the headmaster's office, I was wondering kuti ko ndainge ndakanganisa chii. This man was then introduced to me by the headmaster. Zvikabva zvanzi he was from the Ministry of Education. He claimed kuti ainge achitsvaka mastudents ainge akaita seni, students who were bright, intelligent and well disciplined. Taifanira kuti tinge tichizoenda kunoatenda a special leadership program muHarare. Inini I was so excited. That was when I traveled tichibvawo kumasvingo. Upenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndakamboendawo kuHarare. So we traveled from Masvingo. It was me with 5 other boys vainge vakabvawo kune zvimwe zvikoro. They had the same invitation letters. We were taken to a secluded facility on the outskirts of the city. Painge pari paprazi revamwe minister. Takagarapo paprazi ipapo kwenguva yakareba. That is where we used to go under training, like physical training, physical endurance, tichidzidziswa surveillance techniques uye zvekare yavainge vachiti psychological conditioning. It was only after several months that was when we realized kuti we were being groomed. Taifanira kuti tinge tichizoita CIO later on in life. We were being taught everything about a human being, psychology nezvimwe zvakangosiyana siyana. Then muna 1990 ndipo pandakabva ndachizopiwa assignment yangu. I was assigned to a high ranking government minister. He was someone that loved women, and ndikukunyeperai from the very first day I saw kuti he loved women. The first time that I was assigned to him, he was supposed to go to this other gala dinner. I went there with him and his other entourage. Tiriko ikoko. That was when one of the guy that I was with told me kuti we were supposed to keep our eyes open, and I asked him what he meant by that. Akanditi, we were supposed to keep our eyes open for women that were slim uye zvekare vari vatsvuku vaine mazamu anenge asina kukura. So that is what we were doing whilst the gala dinner date was going on. Basa redu rainge riri iro rekutsvaka vakadzi vacho ivavo. Then we found one, but the problem was that she was a married woman. But we approached her soon after her husband had stood up. Ameno kuti ainge abuda achienda kupi. We quickly introduced ourselves sema CIO, and it was easy for her to believe because painge patori nema government officials akawanda. Tikabva tamuudza kuti painge paina vamwe minister, tina hedu kumuudza kuti minister vapi vainge vamufarira. We then gave her our phone numbers. Tikamuudza kuti aifanira kungobipa chete, isusu ndisu taizoita plan yekuti tinge tichimufonera. Later on, that was when she beeped my friend that very same night. Then we went to her house when her husband was not at work. So we spent a lot of time speaking with her. Then when we saw Kuti, she was someone that could be brought to the minister.
we went with her to the minister vakabva vazotanga kudanana. Saka minister ava, he had a peculiar preference. Vainge vasingadi vakadzi ava vanenge vaine macaves, no, ivo vaingoda chete vakadzi vanenge vari slim, light skinned, vaine mazamu madiki. He referred to them as his angels. At any given time vaigara vaine magirlfriends, masmall house avo aisvika kuma50. Each and every month small house yoga yoga yaipiwa mari yekuti kana vana vanenge vachidzidza kana pachikoro chimwe chete vaikwanisa kubhadharirwa school fees vose in one single month. Mari yaipiwa girlfriend imwe chete. It was not only girlfriend allowance, zvainge zvichinzi small house allowances angu. Vose vaiva nemotikari. Motikari idzi dzaiwanzokutengwa kuSouth Africa kana kuti kuBotswana. Taiwanzo kutoenda kunotenga motikari dzacho kuSouth Africa kana kuti kuBotswana, here and there. Uyo wavanenge vachinyanyisa kuda, he used to import those vehicles from UK, and vose vainge vachigara kumadheudheu. Umwe noumwe ainge aine apartment yake. Budget yacho budget yacho ka, you would think kuti it is a budget for a state department, but mari idzi dzainge dzitori mari dzenyika, because the funds, they came directly from the state. My colleagues and I, all that we were tasked to do was to scout. Taitonzi tinofanira kutoti tinge tichitofamba, even kutoenda kuchechi chaiko chaiko. Ndinorangarira kuti pane pamwe patakatomboenda kuHighfields kuJehovah's Witness, vainge vaine hamenuti kamusangano kavo here kavakamboita. Ndakaendawo ikoko noumwe wangu tichingoitawo sekunge tainge tava vatendi vatsva takasvika paya, but there was one man who approached us panguva iyo yekuti vanhu vainge vava pabreak. Akatibvunza kuti who had invited us, and the way that we answered, he suspected kuti tainge tiri ma-intelligent officers uye zvekare nemapfekero acho atainge takaita. He went on about his business. Isusuwo, we kept on scouting for the women avo vainge vachidiwa na minister. We found 2. We approached them one by one, and then we asked for my phone numbers, but vainge vasina mafoni because vainge vachitori vana vechikoro chaivo, even though vaita sekunge vanhu vakuru, but they were still in a high school. One by one we started visiting them until we told them kuti taishandira vamwe minister. They did not want to believe it until the day when we took umwe wacho aigara kuHighfields tikaenda naye mutown kuhotel kwainge kuina minister. That was when she believed kuti she was lucky. We made her to believe kuti she was lucky. It was because of that psychological training that we had to go through. Ndo zvaitotibatsira kuti mukunotaura nemunhu, we knew what to say and what not to say, such that the person will end up believing kuti she could become the minister's wife. Izvo minister ava vainge vatori nema girlfriends akawanda. We would go to different university, especially pa UZ, nema beauty pageants, and even church gatherings. Like I said, we even once approached a young woman at a university library. We told her kuti we had been sent by the minister. Akamboramba, but at the end of the day akabva achizobvuma mushure mekunge tamupa envelope yainge iine mari. Tikamuudza kuti it was a gift that we had been given by the minister kuti tinge tichizomupa. Saka over the years I witnessed kuti mari yenyika yainge ichiperera kumahure. Mari yaita kutambisiwa. $100,000 it meant nothing. He owned multiple properties, komotikari uye zvekare vainge vatori ne a private jet which was in South Africa, all funded by the taxpayer. Mari inodyiwa zvekuti mega munosvika pakunzwira nyika tsitsi, fambi dzichipiwa mari left, right and center. Vainge vasina ma small house chete, asi vainge vatori nedzimwewo pfambi chaidzo zvekuti vaiti kana vakachiva pfambi vaibva vaudza pfambi iyoyo kuti
hayaifanira kuti irambe ichiita zvechipfambi, yobva yangogara hayo pamba ichipiwa mari, and he would be true to his word. Pfambi ichitopiwa mari. He had girlfriends all over the place. Kubulawayo kupiko vainge vangori nemagirlfriends chete, until the man passed away. Ndo pandakabva ndachizoona kuti zvematongerwo enyika, it is nothing but a date game. Maproperties avo ose avainge vainawo vakatorerwa nevamwe vavo. That was when I decided to leave Zim using my contacts that I had over the years, and then I secured a passage to Europe. Since then, literally, I've been living Hangu in hiding, and it is quite hard, I know, for other people like I to share these stories, but I'm sure kana kuri kunzi kukazova ne-freedom of speech, a lot of these stories, they are going to come out, because there are people that are dying to tell their own stories, but some of them, they still have relatives back in Zim, so it might be hard and dangerous for them to share those stories. Please post my story. Handina hangu kuzonyatsokudzikisa gedyo, ndangotiwo pano nepapo, just sharing with you basic information. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mari yenyika inoperera kuma small house. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. If you have such a story, you can bring it to my inbox and then we share it pano pa platform pedu. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So inini ndainge ndichimbonamata kuPentecostal, ndingangoti upenyu hwangu hwose I have been going to the Pentecostal, but now kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa ndine marriage problems awo andiri kusangana nawo. That is why ndava kuenda kumasowe. Saka pane nyaya yakaitika mukoma, ndakamboenda kune vamwe madzibaba. Saka madzibaba ava, now I'm not sure kuti vanondida here kana kuti is he trying to manipulate me so that I can start to think kuti inini I am the one who is in love with him. Zvakaitika ndezvekudai. So murume wangu akaita girlfriend, ndokubva ndachizofind out kuti kwava negirlfriend. Ndikabva ndati inini I am not the type who can share a man. Ndakabva ndachizotanga kudzifambira nyaya dzacho. Saka ndakaona kuti kuchechi kwainge kusingatombobatsiri zvachose, because ndakaenda ndikanotaura navamufundisi ndikavaudza masituation ose andainge ndakatarisana nawo. Saka vamufundisi vakabva vati vainge vachazoita meeting neni nemurume wangu, but murume wangu he was arrogant. Akabva ati iye ainge achiziva zvaainge achida paari mukadzi iyeye. So it was just a hopeless situation. Pandakaona kuti ndo mamiriro ainge aita nyaya yacho, ndikabva ndachizotaura nemwe friend yangu. Saka friend yangu uyu akabva azondiudza kuti ainge aina vamwe madzibaba vaainge achiziva vanogara mulocation maanogara iye. That was when pandakazoenda kumba kwake painge patori pakati peweek. Ndakaendako kumba kwake, ndasvikako then tikabva tachizoenda kumba kwamadzibaba vaya. Saka takatosvika pamba pavo vainge vatori vega, because panguva dzacho idzodzo patakasvika pamba pavo vakabva vati nguva dzainge dzafamba, saka vainge vasingabatsiri nguva dzacho idzodzo. We then waited kuzonosvika dzava kuma past 1 ndo patakabva tachizotanga kubetserwa. Atakabetserwa mune zvakanaka, asi vakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizodzoka. Saka musi uyu wavakanditi ndipo pavainge vachida kuti ndinge ndichizodzoka, ndakataura nefriend yangu akanditi iye ainge aenda kupeace job. Saka ndakazogumisidzira ndaenda ndiri ndega. Ndakavasvikira vari vega zvekare, ndokubva vachizotanga kundibatsira. Saka kunondibatsira kwacho kwavakaita mukomanashe, I just felt so strange. Zvekare vaingonditarisa chete, vaiti kana tikatarisana mumaziso vaibva vangoseka zvavo vobva vatarisa kusaiti. Then vakabva vachizondipa munamato, vakanditi munamato uyu ndoda kuti unge uchizorara
wakautsamhira. Ndikabva ndachizoita saizvozvo ndainge ndorara ndakautsamhira munamato iwoyo, ndikangotanga kungorota dzimwe hope dzandainge ndisingachanzwisisi. Dzimwe nguva ndaitorota ndichitochata navo, but handina kuda kuvaudza because ndakaona kuti hope idzodzo dzainge dzisiri hope, dzainge dziri normal. Rather ndikatotanga kutonamata ndichitodzinga mweya wacho iwoyo. So vakazondiudza kuti chainge chichikonzeresa kuti murume wangu ange achindichita, it was because murume wangu iye paari painge paine spiritual wife. Saka spiritual wife iyoyo ndo yaikonzeresa kuti ange achizondichita. Ndikati saka toita sei? Vakabva vanditi taifanira kuti tinge tichizoenda kumapopoma uko kwandainge ndichazoenda ndichinogezwawo mweya wejambwa nemunyama, nekuti neniwo ndainge nditori nawo mweya wacho wejambwa nemunyama. Ndikati zvakanaka. Saka ndakavaudza kuti ndainge ndichazokumbira murume wangu mari, sezvo vainge vakandiudza kuti painge paine zvainge zvichazodiwa uye zvekare nemari yandaifanira kuti ndinge ndichizovapa. But ivo vakabva vachizoti kwandiri no, vaizondibatsira nemari. Vainge vasingatombodi kuti murume wangu iye ange achizviziva kuti tainge tichazoenda kumapopoma. So takazoenda tiri tega, tiri munzira kudaro, mukoma vaingonditarisa, but the way that he was looking at me ndaitoona kutoti there is something that was wrong. He wanted to tell me something, but vachinyara. Tasvika kuya vakabva vanditi kumapopoma akugezeswi munhu akapfeka hembe dzake dzose. Vakanditi ndinge ndichingomonera mucheka wewhite. Ndikangoti ndakatongosara ndiri musho, ndokubva vazotanga kundibhabhatidza. Vachindibhabhatidza kudaro mukoma vaitoita vachitondibata-bata, uye zvekare nesikarudzi yavo I felt kuti pane zvainge zvotoitika. Vakandibata kwenguva refu kusvika nendiwo ndava kutonzwa kutoda, but havana kuzoenderera mberi. Kusvika pari nhasi ndo zvavanongoita izvozvo. Saka ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti munhu uyu ari kuda kumbonyatsokuita sei chaizvo. Pose paanondibatsira anokwanisa kungondibata-bata obva andisiya ndakadaro. So handichazivi kuti kuchiri kubatsirwa here kana kuti patovawo nezvimwewo zvavari kutoda kubva kwandiri, because havasati vakambondisvitsa shoko asi vanongoita maactions. Iniwo wacho ndinongorambawo ndichingodzokera kwavari kuti vange vachindibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ko imi why is it muri kuramba muchingodzokerako ikoko? Munodi kungoregedza kuendako kunobatsirwa nemunhu akadaro? Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Saka vatete vangu ivo vakashandisa amainini ava vane 20 years. Iniwo ndakaroorwa apo pandainge ndichiri ne26 years. Ndaroorwa ndikapinda mumarriage yangu yekutanga, ndokubva ndachizobuda mumarriage because ndainge ndava kungogara ndichingotukwa navamwene vachinditi uri ngomwa, ende zvechokwadi ndainge nditori ngomwa because handina kana kumbogara ndakakwanisa kubatira pamuviri. Saka naamai taingofamba tiri vaviri kudzamara ndichizouya hangu kunoku kuSouth Africa uko kwandakazosangana nemurume uyo wandigere naye. Saka kutaura kudai nemurume wangu tatova nevana vaviri. Right now nditori nekacheche kangu katova ne1 month. Ndakaita mwana wangu wekutanga mushure mekunge amai vazondiudza kuti kumusha uko vakaenda kune imwe n'anga. Vaenda kukun'anga vakabva vachizoudzwa kuti inini handitokwanise kutoita mwana zvachose because ndakagadzirwawo ndiri mwana mudiki hanzi neumwe muvakidzani
but hatina kukwanisa kuudzwa kuti muvakidzani wacho ndiani akatigadzira. N'anga yacho yakati handikwanise kuti ndige ndichikuudzai kuti akakugadzirai ndiani, but zvandichangoita ndichangokubatsira iwewe nemwana wako zvekuti akakugadzira ndiani, asi ainge ari muvakidzani wako, ndiye akagadzira mwana wako. Nerimwe zuva akati iwe usipo, ndokubva ati kumwana kurura chipfeko chako. Akatora chipfeko chemwana ndokubva achizochishandisa kupukuta sikarudzi yake, asi ainge ari kumazuva ake ipapo paakazviita. Saka kubva ipapo hanzi ndipo pandakabva ndachizotoitwa ngomwa. Saka ndaitozviona hangu kuti dzimwe nguva ndinoita ma-irregular periods zvainge zvisingatombonzwisisiki. When I got married, ndakazama kuchikwa kuti hazvina kumbogara zvakabatsira zvachose. Then amai vakabva vachizonditi vainge vakabhadhara n'anga yacho kudhara. Saka n'anga iyi yainge yakati taikwanisa kubira umwe weukama chibereko chake, then inini ndobva ndachizopiwa chibereko chake. Totora changu chibereko tobva tazomupa changu chibereko chisingakwanise kutotakura kana kutogamuchira mbeu yababa kuti ndige ndichizokwanisa kuita pamuviri. Amai vakabva vachizofonera sekuru kumusha vakati amai nini vaifanira kuti vange vachizouya. Saka amai nini vakazouya kumba, vakatengerwa hembe namama uye zvekare vakapiwa mari. Ivo vainge vasingatozivi kuti kwainge kuri kutotengesa kwavainge vachiita chibereko chavo. That is what happened at that time. Iniwo ndikabva ndachizobatirawo pamuviri, ndakazoita zvekare mwana wenumber 2. Saka amai nini ava right now I feel so sorry for her, because ipapo takazviita ine hangu ndaingoti zvine basa rei, anomudii mwana nekuti achiri mwana mudiki. But now I see kuti some of her friends, they have gotten married, vatova nevana, but ivo amai nini ava havatomborina kana shungu nevanhurume. I don't even know when last she dated at all. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Amai vakangoti kwandiri, ko iwewe unogoda kunzwira umwe munhu tsitsi nei, nekuti pawakagadzirwa hakuna akakunzwira tsitsi. Saka ndozvandakaudzwa namama izvozvo. Ndatova nevana vangu vaviri, but ndinoti kana ndakavatarisa I feel so guilty. Mufunge zvenyu mukoma Nashe nekuda kwezvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ko iwewe apo pawakagadzirwa akakunzwira tsitsi ndiani? Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, I am a married woman. Ndinoda kureururawo kuti apo pandainge ndichiri kuhigh school ndakambofambidzana nevamwe sugar daddy. Saka sugar daddy avo vandainge ndichifambidzana navo vaiva neimwe Mercedes Benz yavo yavaiwanzokuuya nayo vobva vazonditora kana vachida kuti tinge tichizoenda kunorara out. Ndaitotiza pamba usiku kana vabereki varara, vozondidzosa makuseni sometimes kuma 4 am. Nerimwe zuva vakanditora vakabva vandiudza kuti mudzimai wavo ainge asiko kumba. Vakanditi musi wacho iwoyo taifanira kuti tinge tichizoenda kunorara kumba kwavo, asi tiriko kumba kwavo mukoma ndakaona umwe mukadzi iyeyo wandakaona ainge asina musoro. Zvakaitika takati tapedza kuita mutambo wedu ndo pavakabva vachizorara. Ininiwo I was so restless, ndainge ndisingarari. Ndaiti kana ndava kuda kunorara then ndaibva ndavhunduka. I then woke up ndokubva ndaenda kunorasa mvura
ndakati ndichibuda mubathroom handina kuzovaona sugar daddy vangu vaya. Ndikabva ndachizovanzwa vachitaura vari mune imwe room iyo yavainge vakati ndiyo yainge iri ofisi yavo. Ndakafamba ndichibuda mubedroom ndokubva ndachizoenda kwainge kuine ofisi yavo. I tried knocking several times but he kept on speaking on the phone as if he was home alone. Ndakaboekana. That was when pandakabva ndachizoenda kudining ndakatora ice cream ndokubva ndagara hangu pasofa ndikabva ndachizotanga kuona mamovies. When I was watching a movie, that was when pandakabva ndachizonzwa knock. Pane munhu akanoka kudoor. Ndikati kondiani kweyeye apa imbwa zvino dzainge dzongohukura. Ndakatombodanidzira zvekare kuti there is someone who is knocking on the door but he never answered me. Vakangoramba vachingotaura zvavo pafone. So as the dogs kept on barking, ndipo pandakabva ndachizoti let me go and see. Ndakaenda mukitchen. Mukomana zvandakaona chikwambo chinotyisa. Ndakangoti ndichingonovhura curtain zvishoma remukitchen ndokubva ndamuona mukadzi iyeye. Mukadzi wacho wandakaona ainge asina musoro and she had blood all over. Ainge akapfeka hembe yake white but asina musoro kudaro. Ndaitomunzwa achitochema. Pandakazonzwa ava kuti wakandiurayirei, I screamed because sugar daddy vaya vakangouya vakandihaga vakabva vanditi ko you are still awake. He hugged me from the back and then he closed the curtain. Vakati ko hauchike here kudongorera panze usiku hwakadai, let us go and sleep. I screamed and I panicked. Vakanditi ko chi waonei. Mukomana ndakatya kana kuvaudza but as time went on vakazondiudza kuti ivo vainge vakaromba. Vakanditi vakambobroka mubusiness. Vainge vaine mabuchari uye zvekare neshopu yeTM. Saka pavakabroka ivo vanoti ndipo apo pavakazosarudza kuti vange vachizoromba. Mukomana that man when he told me kuti vainge vakaromba I felt so scared, even scared to break up with him. Ndainge nditombori nomwe mukomana wangu but because of zvose izvozvo zvavakandiudza ndakatya kana kuvaramba and he knew and he started taking advantage of me. He started cheating on me vachizviziva kuti because I was scared of him there was no way I was going to dump him. Ndizvowo zvakaitika mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaona munhu ainge asina musoro kudaro ainge achichema. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Mukunoroorwa kwangu handizivi kuti baba vakazviitirei but I was the first person in our family to get married and to have a wedding because vamwe vanasisi vangu including my cousin sisters kusvika pari nhasi mukomanashi hakuna akambobvisirwawo mari, kungomitisiwa muchingochaisana mapoto uye zvekare hakuna umwe akachata kunze kwangu kudzinza rekwedu. Saka ipapo pandakadzoka kumba ndichivaudza kuti ndainge ndiine murume uyo ainge achida kundibvisira mari. Amai nababa vakaenda vakanotenga mbudzi yavo yeblack. Mushure mekunge vatenga mbudzi iyoyo kugadheni ndiko kwatakazoenda tikazonoiviga mbudzi iyoyo. Baba vakaswera muswere wese wezuva vachichera gomba. Ainge rakafara maybe 2 meters then 2 meters also going down. Ndo macherero acho avakariita. Vakatanga varichera vakazotidaidza tikaendawo kugadheni ndokubva vatiti
tinge tichichera mvura murwizi nemabhaketi tichidiramo mugomba, but rainge risati radzika ipapo, vachiti vainge vachida kuti pasi pange pachizonyorova. Takaita saizvozvo, then mangwana acho ndipo apo pavakazoswera vachichera gomba iroro kana kuti guva ravakachera. Then usiku manje ndo patakabva tachizotora mbudzi yaya takaenda nayo kumagarden. This was somewhere kumapast 11 usiku. Vanhu vazhinji vainge vavete patakazviita. Takasvikako kumagarden, baba vangu vainge vaine list remazita, but vakabva vachizokanzura zita rangu palist remazita, ndokubva vakanda chibepa chiya mugomba riya ravainge vachera, ndokubva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodhonza mbudzi iya ndichinoiwisidzira mugomba ndiri ndega. Ndakaita saizvozvo ndikakikiridzana nayo mbudzi iya kusvika ndazokwanisa kuisimudza ndikanoikandira mugomba. Ndaita saizvozvo baba vakabva vachizotora imwe tambo yered, vakatanga vandisunga muchiuno mangu, vakaimoneredza muzvitya zvangu, vakatanga kunditambisa sikarudzi yangu kusvika kwanyorova, ndokubva vananzva zvigunwe zvavo. Vapedza kuita saizvozvo vakabva vachizokandira tambo iyaiya mugomba, ndokubva vachizondipa bakatwa. Vakanditi bakatwa iroro ndaifanira kuti ndinge ndichiriruma nemazino. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizokambaira kusvika ndabuda mugadheni. Ndichikambaira kudaro ndainge ndichitodhonza tambo iya iyo yavainge vakandira mugomba muya. Ndakangoti ndichingonobudamo mugadheni, mbudzi iya yainge ichichema yakabva yanyarara, yainge yatofa. Ndokubva vanditi ndaifanira kuramba ndakamirako kunze kwegadheni kusvika vapedza kufushira gomba iroro ivo naamai. Ngomanashi ndakaona tumwe twunhu. Twunhu twandakaona twainge twuri black, twuri twupfupi twakabuda mune rimwe gadheni remuvakidzani wedu, twakabata mabhanduru emavheji tuchimhanya tuchiseka. Ndokubva twanopinda mugadheni redu. Ndikanzwa zvekare twava kuseka. Baba naamai vakazoti vapedza kufushira paya ndopavakabva vachizopfugama vachiri mugadheni, but vainge vava padhuze nepachigedhi chekuti vange vachibuda mugadheni. Vakapfugama, mheno zvavakatanga kutaura vainge vachinditi ndaisafanira kuti ndinge ndichivatarisa. Vapedza kuita saizvozvo ndokubva vachizobuda, vakangosiya gadheni rakashama. Ndikatoti ko kana mombe kana madhongi zvikazopinda, vakanditi hakuna zvakadaro. Ndokubva tadzokera kumba. Vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake kuti ndo zvatainge taita. Ndo zvakaitikawo izvi mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo. Handitoziviwo kuti zvakaitirwei, but ndo zvakaitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvimwe kuda vabereki venyu vakagadzira vana vose vemumhuri kuti pasambofa pakawanikwa anozoroorwa. Saka list iro ramunoti ilist remazita uye zvekare vakakanzura zita renyu, zvinoreva kuti maybe vakabvisa that case from you. Strange things indeed they do happen in this world.